SEACH, the home of the Holy Spirit. Shalom, shalom, SEACH family. Zuda kutora nguwa ino kutenda Bishop venu, our founder venu ekerekerino, our mentor, wakanzwa shoko rekuti SEACH ivamwe. Saka ndoda kupa kutenda zvikuru nguwa ino. Awa tinotenda shalom shalom SEACH family. Tuna kutenda mai vedu tina mai vedu mkereke ino. Mwana asina mai ararame upenyu wakanaka anorarama achichema zuva nezuva. Saka isu Mwari akatigonera akatipa mai vedu mukati mekereke ino. Tuna kutenda mukara nenguva zvatapiwa na Bishop na mai kuti timire pamberi peuso wenyu. Shalom shalom shalom. Awa tinotenda chaizvo. Tine nyaya iri pano iri dzokororwa nzwei yatakadzidziswa na vabishopu vedu nyaya yeNehushtan. Zvinonzi Nehushtan zvinoreva kuti zvifananidzo. Nehushtan zvinoreva kuti zvifananidzo. Amen. Ndozvezvimwe zvenyoka iya yakamboumbwa naMozisi iya. Paakanga achifamba nevana veIsraeri. Iri nzira yekuti solution yakabva kuna Jehovha. Kuti zvino iwe muprofita waJehovha, chiita chigadzira nyoka iyi kuitira kuti ani nani anenge asangana nedambudziko akatarisa nyoka iyi anorara. Zvino vana vaye manje vakazoona sekuti Nehushtan iyi manje ndicho chimwari Mwari chavo chinofanira kuti chinamata. Izvo vanga vava kutorasika mutariri. Vava kurasika musi mukainayo mubhuku tinzwo tiri kutudi. Tichaiverenga pana 2 Kings chapter 18 by verse 4. Inoti akabvisa matunhu akakwirira, akaputsa matombo okunamata, uye akatema matanda aashera, akaputsa nyoka yendarira yakanga yaitwa naMozisi. Nokuti kusvikira panguva iyoyo Israeri vakanga vachipisira zvinonhuhwira kwairi, yakanga ichinzi Nehushtan. Zvoreva kuti vana veIsraeri vakasvika pavakarasika zvikuru, zvokuti vakasvika vakuti pavakasvika vechonyanga dzaJehovha. Zvino tine nyaya iri pano yeNehushtan. Hatidi kuti maSEACH anamate Nehushtan. Ndizvozvo. Nehushtan haina kumbonaka zvachose ichokwadi. Nyaya iripo mutariri ndeyekuti tidzive chinonzi kunamata. Ndizvozvo. Ndizvokozi mukatarisa nawe kutaurwa neshoko raJehovha. Nehushtan payakagadzirwa nyoka iyi, vana veIsraeri vaive mugwenga pavakagadzirwa nyoka iyi mushure mekunge vatadzira Jehovha. Vakazofamba vakaenda kuKenani vasvika kunyika yavaidya kuzvi nemukaka. Ndokuramba vauda kuramba vachitarisa kupi kuna Nehushtan. Of which nhau yanga vakuita yanga isingachabvumirwi naJehovha. Ivo chavaifanwa kuita kutarisa pana Jehovha Mwari wavo. Ivo vakuramba vachitarisa panyoka yanga yagadzirwa naMozisi. Nyoka yanga yambogadzirwa for the meantime kuti ivabatsire panyoka dzenyoka dzaivaruma. Ivo ndo yavakuramba vaita sei? Vachinamata. Vakubatirira pana Nehushtan. Pane kuti vaziye kuti aiwa Jehovha Mwari aita sei atikundisa tafamba tasvika kunyika yeKenani. Ivo vakuramba vatarisa pana Nehushtan. Havachanamati Jehovha Mwari. Havachanamati Jehovha. Saka nhau iripo ndeyekuti isusu semaSEACH hatifanirwi kuti tibatirire pane munhu kana kunamata munhu. Wongu Jehovha Mwari akatigadzirira vatariri akatisa vatariri kuti vatariri ngavafambe vaise shoko raJehovha. Asi isusu maSEACH hatinamati mutariri, tinonamata Jehovha Mwari weSEACH. Nekuti ndiye anotichungamira uye ndiye anoita kuti nyaya dzedu dzese zvifambe zvakanaka. Izvezvi isu tinonamata Jehovha anotaura nhasi. Saka Jehovha uyu atinonamata uyu anotaura nhasi sezvaakataura kuti nhasi ndakupai mutariri. Akataura futi zvakare kuti nhasi mutariri haasisiko. Totadza kunamata here nekuti mutariri hapasisini? Aiwa hazviitikiaaaaaa. Umwe wevadzidzi anoti ishe ndidzisei kunamata. Ndizvozvo. Umwe wevadzidzi uchaona kuti muSEACH anenge atova confuse anokonzeredza kukonsulta mweya mutsvetsvene. Apa ndichaziva kunamata ndoita sei? Oudzwa manamatiro. Ipapo uchaudzwa kuti usanamata mutariri. Namata Jehovha. Namata Jehovha Mwari wako. Izvozvo chaizvo. Wherever you are, pauri ikoko. Pauri.
Gama on Amata, Jehovah, Wanwa. This was. Both ran a book, Mutiba, and Nehushtan. Uga Namata, Chifananis, Uganosika, Ziri, that Chifananis, Chapo. Jehovah Maria, or Farinas. They would go and have the guy's guns and then wear a cigar or water. Awara, Mporofita got two one job, but none tell her is the guy who was one by the city. Awan, Awan. If the guy of Aka, from Porofita, you was one Awan. I know Fugamabum Porofita, Mumma, the woman was one Awan. Sagan, yes, the guy was a rabbit of Matsu. I got a job from Mari, like a rabbit of a mirror, like a eater. Didn't we have a puss and the Wushan? Dinaga Ura and Yoka Zendalina, Dinaga Tema Matanda, Joe Marina Gaida Mafamiram. Sagaom said, Ganuzo, Yoga, Wakamati Ramtari, Mutaro Babuza, Iowa, Dawana Marana, Dawana Maf, O Buena Mutari, Mutari, the one that was a leader, Oka Scoopu Gam, or Nama, the Iowa Joe for Mari, Chitiranga, you Mafamiram, we need some sage. Wakukumbi na kuna Jehova mwari, atuma mutariri kana akatuma mporofita kuna Hezekaya kuti mazuva ako averengo. Ndoo wakukumbira, Hezekaya dai akataura nemporofita pamwe dai akafa. Aitofa. Asi akanzi kuti aiwo, chiregai ndipugame kuna iye Jehovha. Ndizvo. Nditaure Jehovha kuti Jehovha mwari rangarira iwo mafambiro ako. Aiwo aitofa. Chakaita kuti asafa kana. Ndechekuti akangoona kupfugama akanamata. Akanamata. Akati haiwa Jehovha rangarira. Rangarirai. Haana kumbeshena kuti ndakazvita zvakati. Akati rangarirai. Ndizvo. Umwe wadzidzi paanoenda achinobvunza shewawo Jesu. Jesu haana kumupa mhinduro ipapo. Asi akati no. Zvawabvunza zvakanaka chaizvo. Ndichaenda kundobvunza kuna baba. Kuna baba. Paanodzoka nemhinduro anomuudza kuti. Namatai mushiti muzita rababa nere mwana komana nere mweya mutsvene ndizvozvo chaizvo ipapo vadzidzi vakatoziva kuti tatovapa kuti sei pakunamata zvino nhasi shoko Jehovha akataura nhasi akati zvanzi usanamata zvifananidzo usanamata Nehushtan tevapa namata Nehushtan mutariri vanoti ivo nhasi tapiwa mutariri nhingi auya pano isu taziva mutariri uya uyaite mbuya pano saka nhasi apa chisha hapana kidzi hapana kidzi nekuti hapana mutariri uya hapana mutariri hapana mutariri saka nhasi hatina kunamata zvakanaka zvoreva kuti vanhu ava vari kuzvigadzira chifananidzo chavo zvoreva kuti vanhu ava kunamata Nehushtan havachazozivi chinonzi kunamata mwari apa pari kunzi Ezekiah akapfugama kana akakumbira kuna Jehovha haana kukumbira kuna Isaya profita akatumwa na Jehovha akakumbira kuna Jehovha iye munhu papo Jehovha vanomuudza kuti munamato wako nemisodzi yako zvaita sei zvanzwikwa obva awedzerwa 15 years dzokurara uchaona kuti ukadzidza kunamata pasina mutari uchaona kuti bhizimusi rako richangwedzera towedzero mari uchavereka nekuti mutari haana kumbouya akakupa zvaakupa watodzidza chinonzi kuita sei kunamata wadzidzi tonamata Jehovha mupenyu Jehovha anorarama Jehovha wokuti ukamudara kuti Jehovha mwari ndauya pamberi penyu zvinhu zvako zvese zvinofamba zvakanaka pane imwe inondiitira zvakanaka mubhaibheri ukaenda kuna Exodus chapter 20 verse 4 and 5 munongonotiverengera munhu wamwari tonzwa kuti inoti kudi Exodus chapter 20 verse 4 and 5 4 and 5 tonzwa kuti shoko ramwari rinoti kudi nenhau yekunamata zvifananidzo kana kuzvigadzirira zvimwari zvimwari mwari zvitoro nda kugadzira chapter 20 verse 4 and 5 usazviitira mufananidzo wechinhu chipi zvacho chiri kudenga kumusoro kana wechiri panyika pasi kana wechiri mumvura usazvipfugamira kana kuzvinamata nokuti ini Jehovha Mwari wako ndini Mwari ane godo ndinoranga vana nokuda kwechii chamadzibaba kusvikira kuchizvarwa chechitatu nechechina cheavo vanondivenga yandiitira zvakanaka inhau yokunamata Nehushtan chimwari chako chaunenge wagadzira Jehovha Mwari ari kutaura kuna Exodus kuti inini ndiri Mwari ane godo
ukazvigadzirira chimwari chako ukazvigadzirira chine Nehushtan chako kana kunamata munhu kana kusimbirira pamutariri wowo wakunamata mutariri usinganamate Jehovha Mwari. Jehovha Mwari ari kuti ndine godo nazvo. Ndicharova vana vako, ndinorova vana nemhosva yemadzibaba avo, ndicharova vazukuru, ndicharova vazukuru vevazukuru vako, saka uri kuona kuti ichava generation case yekuti iwewe ndionenge wakonzeresa nekuti ndinongonamata Jehovha Mwari. Unogona kutarisa uona kuti munhu waMwari kuti business rangu harisi kufamba. Watorohwa naJehovha Mwari nekuti hausi kunamata Jehovha Mwari. Manager yangu haisi kuita zvakanaka. Kutsvaga basa handiriwani. Handiriwani basa. Zvinhu zvese zvangu zvakamira zvikumbohwadza. Uri kumbonamata chii? Uri kunamata chii? Ndianaurumbonamata. Ndozvibvunza musei kuti ndikunamata ani? Ndikunamata Jehovha Mwari kana kuti ndikunamata pane munhu wandakabatirira paari. Vamwe ndo vanoti kudai. Mumwe vechimuka makuti. Munoziva shonedza nechekudai. Munhu kana achimuka makuseni zvi. Munoziva kuti munhu asisina victory oil yapera kuma. Kana kuti zviyo zvapera. Zvapera. Munomuona kuti sei. Unotoona nekumwana wakakufonera kuti hamutari zvino zvapera. Hamutari zvino zvapera. Mukamutarisa. Unomuona kumeso kwakaita white. Ndizvozvo. Zvinonzi zvashema shera kumeso. Ndizvo. Unoratidza kuziva kuti munhu ari kugayesha. Ari kugaya kuti aiwa ndichaita sei kuti victory oil yangu yapera. Zviyo zvangu handisisina zviyo. Ndatarisa pagwenzi pangu pano. Pagwenzi solution nzira yakauya naJehovha yakanama Jehovha kuti chindinamata uchi wakatarisa pagwenzi kuti nyaya dzako dzigadzirizwe. Saka zvino kana achinge ataura kuti izvi handisisi kwezvi ramba uchinamata Jehovha iyeye nekuti ndiye akatombokupa purani uchiita zvakare. Kona uchinamata uchisika kuti hanhasi kuchechi kwanga kusinganakidzi nekuti purani iyeye akaunza naJehovha yangaisika. Ko wambomunamata iye? Wambomunamata. Pamwe Jehovha anotora nerimwe simba rakawanda. Rakawanda. Riri kupfuura nakambounza nezuro ari kuunza nhasi nekuti Mwari wedu ndimwe anotaura nhasi. Anotaura mangwani. Munhu kubatika nekuti victory yapera. Zviya handisisina mudai. Ndotadza kurara ipo ndamutari pari peusiku. Saka ndoita sei nekuti zviyo zvangu handisi kuzviona handisi. Aiwa zviri kunzi namata Jehovha. Jehovha Mwari. Isu maseichi nyangu kwauri ikoko. Munana unondokulokera chete ndokunge wapfugama wachinamata Jehovha Mwari. Jehovha Mwari waseichi ndimwari weminana. Anototi ukatopfugama zvine masimba wachida nhasa rake. Zvinhu zvinotofamba zvakanaka. Chero usina chauinacho chaunotarisira kuti ndingada kuti ndipiwe. Nhasi ndanamata asi handina chandachiona. Zvoreko kandina kunamata. Hazvisi zvomutare. Hazviiti. Ndine imwe inoitira zvakanaka mwoyo. Iri kuna 1 Samuel chapter 12 pavhesi ya 21. Ndingaiverenga zvishoma. Tibvunza kuti inoti kudii. Maererano nezvifananidzo. Ndizvozvo. Pa-21. Musatsaukira kuzvifananidzo zvisina maturo. Hazvina chakanaka chazvingakuitirai ndizvozvo kana kununurai nokuti hazvina maturo. Kutsaukira kuzvifananidzo zvisina maturo kumboita sei mudai? Kunamata zvine Nehushtan. Kunamata zvine Nehushtan. Ipapo ndichafunga ndikangoshandisa mufungo wangu wekutoti ndiri pasembo. Handisi kuda zvekutonamata, ndoda kutarisa kuda kuona kuti mota iri kuuya nhasi ndeyani. Kukauya mutariri kuda aiwa nhasi ndanamata. Kuzvigadzirira. Kuzvigadzirira chimwe chako mumwoyo mako. Nekuti unoona kuti vaIsraeri vakato vanga vakutozviitira zvimufananidzo zvematanhu. Vakutonamata zvimaashe. Kutonamata zvimapwe zvakaenzwa. Zvavaiona nemeso avo. Saka izvezvi zvinguva yekuti iwe museshi. Uchazvigadzirira hapana asi kuzvigadzirira mumwoyo mako nekufunga kuti nhasi kuchechi hakunakidzi nekuti mutari ndake hapana saka mazuva ano vanamatira atakuita asisiriyo chekwakubhohwa munongozviona here kuti kwasembe kunobhohwa saka manamatira achangoizi hutoudza mumwe munhu kuti hai machechi kumuzvano machechi kuchechi kwakubhohwa saka kana ari munhu wanogona kurumza kuti hai munogona kuregera kuuya zvino nekuti mutariri vedu uri kugadzira chimwari chako chauri kuchigadzira ko mutariri chimbondiudzai chinoita kuti
Saka nauye ni zvifananidzo ina uya akakosha chaizvo. Saka mata zvifananidzo chokwadi ndinomwa. Ari kuti sei kuna mata mutari. Kuna mata. Sei kuna mata. Tato ini ndikatonzi bva pano chitoenda kuna mata pakati. Ndotosvika kokoko ndotodzidzisa vanhu kuna mata. Ndizvo. Neni wacho ndotodzidza kuda sei kuna mata futi. Ndikasvika ndikambira ndikadrive ndauya pano ndakudzidzisa kuna mata. Ini singazivi kuna mata zvinazvo zvinazvo zvore. Zvino ndikurasha vanhu. Ndikurasha vanhu. Ndizvo zvinodzidza kuna mata. Wodzidzisa vanhu futi kuda sei kuna mata. Jehovha mwari. Handina chandinacho. Handina chandinotarisira kuti ndingava kubata maoko. Kandifuga meripudzi Jehovha mwari. Ndizvo zvichaizvo. Aditi nyaya yacho inofamba zvakanaka. Hai chokwadi mumwe. Uchaona ipapo kuti Zekaya akazvitopiwa makore ekurara. Nekuti akaziva chinonzi prayer point. Ndizvozvo. Akatoziva kuti ndikapfugama ndikanamata. Handina haana kupfugama achiti Isaya zvawaende shoko iri. Saka ndoita sei. Haana kumbomesha na Isaya. Asi akapfugama akazvitopiwa. Rangarirai mafambiro aya. Rangarirai. Muna madoro rangarirai. Jehovha ipapo vanogara paanoona sakuona kuti no anoti rangarirai. Chii chaanamboita munhu? Chakamboitwa nemunhu akuti nekuti nhasi unowu tiri kudzidziswa mashoko eshoko rimwe muti rinotaura kushingirirai pane zvaJehovha. Jehovha vachashingirira pane zvako. Ndizvo uchaona kuti kana ukashingirira pane zvaJehovha zviri kutaurwa izvozvo kuti dzidzai kunamata. Ukashingirira pakugona nekunamata uchaona kuti Jehovha vachashingirira pane zvako. Ndizvo zvese zvaunokumbira zvaunochema zvino Mwari wemhindu anokupa. Ndizvo ndizvo mwana izvozvo. Ndio mafambira acho ari kuitika. Ii saka madzidza papi mutariri nauye zvine hushtani. Aka ndadzidza kuti isusu semaseach hatifanwa kubatirira pane munhu pamutariri asi tofanwa kubatirira pana Jehovha Mwari. Tichienda muYouTube imomo tichinzwa mashoko akataura Bishop. Izvozvo. Tapedza izvozvo tonamata kuna Jehovha Mwari. Torega kubatirira kana kusimbirira pane munhu. Mutariri vanotinakidza kana kuti vanorova zviri deep deep. Iwo utoenda kuchechi kuti haya nhasi ndavakufambira kuti ndavanoona mutariri ukanganisa iwe. Fambira kuenda kuimba yaJehovha unosangana naJehovha. JehovhaJehovha mwari. Ko zvikambodzi zvanzi sokuti Jehovha ndiye anotaura. Anotaura nhasi Jehovha atinonanga. Zvanzi hapasi akambotaura. Ataura kuti pane matariri. Iri nzira yekuti vanhu namatai ini. Namatai ini. Asi kuita kuti madambudziko enyaya sei arwirwe. Raiti yauya shoko rauya futi zvakare raanza kusina mutariri chaka sei ukazvi vatariri izvi hamutori bhachi rimukatiza ii aiwa ndomo anotowedzera kusa madhuku asi pakuizvozvo zvidhakuya sonamata Jehovha Mwari. Jehovha Mwari regai ndidane kwaari nekuti iye ndiye muridzi wemhinduro ndiye anotumira mhinduro ndiye anopindura. Rimemba Jehovha ndiye anopa ndiye anotora. Ndizvozvo kaditi saka zvinoenika kuti nhasi uno sizera tiri kufamba nayo hakusina vatariri kwasara vafundisi chete hatombomhanya nechi nevafundisi chete wototi zvakazozi hakusina vatariri wakutotsanwa kuti wai zvikutariri chazviswa zvoreva kuti ndiwe kachine kutariri Nehushtan because waidzidzisa vanhu ava kuita sei. Ndizvozvo chakaita kuti vana veIsraeri vazonamata zvinehushtan zvoreva kuti munhu iye akatoudzwa kuti gadzira izvozvo pakutanga vana nyoka idzaita vanhu zvoreva kuti pane vakashata zvaakasvita kuvanhu. Izvozvo haana asinganazi kutovatsanangurira zvakanaka kuti no iyi isolution iri nzira yekuti zvanzi naJehovha timboita izvi panguva imwe yacho kufamba tikwanise kupfuura pachikamu ichitoenda kumberi. Ndizvozvo vakati vapinda nazvo vakatoti aiwa zvino zvinoita ichi ndozvinonamata. Ndizvozvo zvoreva kuti ndamira paassembly ndinofanira kutoudza vanhu zvisee ndauya pano kuzonamata ndisina chandinacho chandakabata maoko. Ndizvozvo papo chanatsa kuona kuti anonamata zvakasimba zvakuti hanasina namata. Asi anonetsekana nekunamata anotaka kutadza kuona zvino ava zvavasvikawo bava havana chavakabata havana kana something unoratidza kuti ava kuzopiwa nhasi saka zvinofamba here. Aiwa tinotenda chaizvo tinotenda chaizvo nedzidziso yatakadzidziswa naBishop wedu nauye Nehushtan katidzidzei kunamata patiri ikoko topfugama tonamata. Shoko remweya mutsvene riri kutaura kuti no
I want to know Jehovah Mwari ngakuitire zvakanaka. Shalom.